zvokuti zvazvokufara kunowonawo dhedhi nemari yavanopiwavo navashe Marieni. Totenda namabhanana ndemushonga totenda zvokuti kuti Mwari ave navo musamboneta nasisi ishere ndovatenda zvokuti nokuti ndivo vanokurudzira ndo vakapa kuti tiite varungu. Kuverenga. Saka mune mchikuona nyimupikicha. Bozi mune mchifura mchiona nyimupikicha kandi adange nyimupikicha futi. Saka mchikudza mai rwa kuti kudiyo. Mchivati kudi. Achikudza achiti wakati wanepikoi. Vachingofana kupikicha nezvana nachingo ona. Chirege itinde wedu time isati yamanya. Zviri sei guys, nice day number 5. Rekuinda kunoona sekuru kuchipatara. Satati nachomoenda nambuya zvakare. Kuda mangwana kana sura mangwana tomboendaona baba Ruva vachingochinjana. Nekuti baba Ruva vane chindima chavo chatoda kuti vambovharisa. Nhasi uno vachibata futi rimwe divi kuti majira rede matanda apere tichiona kuti sekuru vari kuhosei. Nhasi tambokoreto baba Ruva kepesi because tikuti tichibvisa zviri mumusoro hazvichadi zvagarisa ine mere baba Ruva. Saka vato amene kuti vazoitora pai asi vandipa zvagarisavo. Asi zvimasokangana kugakukuikira nhasi tichirya manhanga. Saka manhanga ndio akazara muromo then sekuru ndavasira manhanga tikati tozondovapawo umu munikikini umubata yapambuya umu mubhekera mbuya umu mune juice netrausi tatora baba Ruva tatora trausi ravo rimwe bottom soho ravanga kapfeka zvitupa net-shirt yavo yeblue because avashayiwa hembe dzasekuru kuti dziri papi dzimwe dzatikambovapa so juice ndofunga sekuru havatorina saka tatoti ngavamboti parimwe rekwamai Ruva regreen ndakada kabva kubulawayo riya kuti vambondodi vapfeke nekuti last time I remember vandakavabvunza kuti vangu vakapfeka changa chikaita sechimorning gown ndikabvunza kuti machiwane pakati ndapuwa nemumwe munhu wakagara wakari mukati mechipatara mumwe rekati ndine saka vavigirawo vunga vatonhokwa handizivi saka tati ngatitorei juice irori tinde naro timbobudisa zvezvinhu zvachoni chibudisirewo nekuti ndakatozviongorora kati imi kubva musi wandauya wekutanga ranhasi day number 5 ma4 days dzese dzandavaona sekuru ndongoona sekuti vanenge vakangopfeka trousers 1 euro nesheti 1 saka sheti iya yazara ropa nemishonga umu hazvichadi saka iri ndo juice iri ndire madzimai asi tatoti zvotori nani vayo itoinda ikoko asi hamusi kugwadziwa then netrek bottom yavo iyi tati sekuru vadi vambondochinja idzi dzodzoka mbuya mowacha zve hamungazosemi zve hembe dzemumoinyozoisa saka ndo zvatirovigira sekuru baba Ruva vangu vachiti vanga vangu vachiverenga bhuku ndavaona nebhuku kati munoverenge chitaura ichiita makabata ichi chibhuku changopa vanopa chivi chekundoti tingoverengavo chiziva nezuva raJesu nezuva rakazvagwawo Mwari kuti tichizivewo Mwari ndo zvakapiwa zvibhuku izvezvi zvotivhurirai 1 zvepeji handiwo nyanza kugona sei kudi kuverenga saka mune mchikuona nemupikicha
Ozi mune mchifura mchiona nyemupikicha kana ndanga ngene mupikicha futi. Hainazo. Kama mchiudza mai rwa kuti kudiyo. Mchivati kudi. Vana vachibvunza vachiti vakati vaneipikoi. Vachingofana kupikicha nezvana nachingo ona. Chirege itinde vedu time isati yamanya. Then tinowedzera mayogurt. Sataenda tida kuti mungotenda. Mashemari yenza kuchipa mabanana nemayogurt. Nekuti kana pane mishonga yanzi kuti kudiwa titengerese kurushonga. Aitaba sama Shamarians. Atositenda nedorwenyu togotenda nekuregerera kwamakaita babaru vava tingangodiwa ikrosi nongofamba nenyika ichidzoka kwatiri makwai enyu akarashika akadzoka ndofunga nhasi vanga vachimbochinja mafungiro nebhaibheri shoko raMwari. Mbuya tauraitiwe ndofara zvokuti zvazvokufara kunowonawo dhedhi nemari yavanopiwavo navashe Marieni. Totenda namabhanana ndemushonga totenda zvokuti Mwari ave navo musamboneta nasisi ishere ndovatenda zvokuti nokuti ndivo vanokurudzira ndivo vakapa kuti tiite varungu. Amen. Pana matoileti, pane dzimba, mabedroom, pana makicheni, pane mugodhi. Ndivo sisi Sheroni tofanira kuvatenda zvikuru. Mashemarienzi ndikutobatsira ina namari mbuya. Ina namari ni mbuya. Iwe ndechimoti zvavataura ndo zvavandoita. Asi pagwendo guno ndatoti handiziviwo pakawana anoda kubatsira sekuru muchipatara. Saka ndoda kutendawo nevanhu vari kutibata vachiti ndoda kutengera mabhanana sekuru. Iwewe uchidira peturu uinde kutovaona. Tovatenda. Ane kuti ipapo dai ndakatogara basiwo peturuka ndo chimwe chekuti ndine ndichidzoka saka ndakushoya. Ari gani nditendero. Sure, haya po vanhu. Apa ini kuti aferi kutotakone. Iwe uchita mushunere. Apa zvokutoti sekuru ndiri kuvati everyday pora itigona makeke emutatu wababaruva. Saka handizivi kuti zvinozofamba sei hino kana wakongoka wagwinda nedirection yekoko. Itonamata. Usati warivhura bhaibheri. Mangwana nhasi chaiko mangwana nhasi udzidzire munamato mangwana tira kuti umbonamatira mashemarienzi nemunamato chaiwo.